Advocate Nelson Chamisa anozikanwa kuti ndiye mutungamiri wemain opposition keZimbabwe ouya panguva inoi achiresponda kune mashoko akataurwa na comrade Gideon Ndimaboko, president wekunyika yeBotswana. Mashoko akataura akuzikanwa nemunhu wese ekuti every leader wamunoona anoda kuklinga onto power is a failure. Sanapinda mashoko amudatoka panapa Advocate Nelson Chamisa ibo subscribe or like on the bell. Sanapinda mashoko tunaenda pamashoko ari quoted akataurwa na Gideon Boko anoti, I will say to you today that any president of any country who wants to be president for more than 10 years, anybody who has that ambition is instantly a failure. Tomashoko anotanga na Gideon Boko achiudza aiwa president kuti mukaona makungo extenda materms enyu aiwa takutozivai kuti muri kuona pombe yadonha. Panapa ari kunosochamisa ona achireply pane his video yamuri kuona iyi upati on point, well articulated, well said. Thank you President Maboko. Tomashoko anotanga ari kunosochamisa achiafema kuti aiwa vese vamuri kuona even the situation in Zimbabwe is a very good example. Toona vana Maboko, we know them, these guys vari on the Sadc block and everything chiri kuitika muSouthern Africa they are away, especially munyika iri kuzikanwa kuti ndo muna Sadc chairman nyika yeZimbabwe. Every country iri kutoona kuti ihombe dzakaita sedziri kuvhurwa munyika yeZimbabwe. Panguva ino yatiri kuona kuti Bomushongeza ndo nhau yaari kuuya panguva ino achizama kustopa these guys who are trying to consolidate power vachiextenda their rule kusvika 2030. Mashoko atiri kuona kuti inhau yatsviriridza, inhau iri kutokonzeresa chaos mumastreets. Tudze mafunguro enyu kuti ndiye pamusoro pechitiko chimwe kumezikisha medu. Mutidze mafunguro enyu, subscribe, like, pachitsva mubell icon.